Rufaro komuri. Rufaro komuri. Rufaro komuri. Mapostori, regainditika, compliments of the new year. Tapinda kamu gore nyowani rinezinu zinyowani. Compliments, mapostori. Ai, pamaso epantari wachirungu nai. Mapostori, ngatirege kupinda mugore zatichikukurutsana nememerero dzegore rakapera naika. Ngatisango taure itaure zvisingafadze ngirozi panapa. Rufaro kwamuri mapostori. Amen. Tinokutendai ana baba nana mai matora nguva yenyuka. Mukauya panapa pazambara raGabriel kuti tizobatsirana kakushumirana Jesu Kristu murumbwana akabaiwa asina mhaka yaakapara. Akabaiwa nevachena vakauya kubva mhiri kwamakungwa uko. Vakaisa Bhaibheri mberi futi kumashure. Rufaro kwamuri mapostori. Amen. Moyo mchena wakabaiwa. Moyo mchena waga, moyo waga baywa, moyo mchena waga baywa, moyo mchena waga baywa. Ya, amen. Aywa, tinotenda muimbiri wedu matsibaba ingiri beti nekuimba kunodakadza. Pakada ya paka, kana ngirozi dzinoombera. Mapostori. Regaika tipinde umaridzo yedu ya nasika. Mune ziva ini ndiri munhu wa Mwari ane rudo nevatendi vake zvekutodaro. Saka chikava chii chandinoita. Ndinokoshesa varandakadzi zvekutorevesa. Saka nhasi ndiripo pakukupa kurirai nhava yeuzivi yamuchashandisa mugore rino. Mwari vachitiitira zvakanaka. Rufaro kwamuri. Amen. Ana madzimai, ndinotika kwamuri makakomborerwa. Nekuti denga rakurangariraika. Mashoko andauya nawo panapaka achakuraramisai. Ane nzeve dzekunzwa anonzwa, asi vanoisawo zvitanda munzeve ndezvavo. Ana amai uko, ndirikuona taita dambudziko rekurerutsa chifambi mumastreets umu. Chirudzi ichocho, tererai mapostori. Chinhu chinonzi chifambika, hachina kumbobvira chakanaka nyangwe zvakaita sei nasei. Ndakaona mazuva ano kapave netumazita twekurerutsa chifambi twakawandisa. Chinonzi sleep over ndoo chiichocho nai mapostori. Nai, nai. Wangu kurara kumazamba rogo, siku weso ashina mat. Imweta basa rogo rara kuchibagishi nyoro. Order, order baba. Right. Mapostori, hakuna chinonzi sleep over. Ukaona kauri madzimai uchenda kunorara kumba kwa madzibaba wasina kukuvisira mari. Ziva kuti kudenga kure urukunotsa nemoto wepurigatoria. Chifa hambi ichocho. Nyange mukato chipa tumazita twechirunguka. Kuti outing, sleep over. Azife zvakachinja, anenge atsikirwa madomasika, ameneo mapostori, ndizvozvo nekutika, vangeri mudududu kufema kotsuro, zvipakera zvemurima, ndikazokurova chako cheupombwe kausazoti ndanga ndichikuona, handina wandakananga ini asi ndiri kungoparidza vangeri, rufaro kwamuri mapostori. Amen. Tinotenda munhu waMwari nevhese renyu rekususukidza vangeri redu, aiwa mashoko makukuta mashaura iwayo madzibaba. Saka chikuru chandangoti ndionesane nevarandakadzi ka, ndechekuti, ngatizvichengetedzei miri yedu ka, kunze uku kune magete yutsi nevakomana vedripi vakawandisa zvekuti, ende havatarise kuti uri ani unombonzani, munomitiswa mai zvikadhakwa nhaika, munotsotsewa mogosiyiwa nevazukuru vasekuru kaguyu ava, nguva yamunopedza muchinovharirwa nevanhu vasina kukubvisirai pfuma ivavo ka, dai muchitouya kumba kwangu inini terefoni ndatendenzi yedenga ka, muchiita majana ekutsvairira nhume yaGabriel nekuisukira ka, dai denga rakakuitirai zviombe hombe kudharadhara. Maikoro, taikoro, paskoro, eri, ta.